Mitemo netsika dzedu dzechivanhu tichichingamidza changamire Nyamaropa kusvika kwavaita. Saka ndichakumbira vana baba tiuchire kaviri mumashure mangu tiuchirei. Right, ko munhu wamuti mauya naye vapi ngavauya Right. Imi mese ibva yaka. Imi ibva. Iwe ibva. Enda yapi makombi. Vakomana. Zivai kuti muri kuuya kuvatongi. Manzwa. Ndikuda kutaura mese makagara kuseri. Isusu tati muri kuuya kuvatongi. Manzwa. Aiwa ndizvima asada kutaura nini. Ndikutaura nevari kuseri tati ziva kuti muri kuuya kuvatongi. Takakuti endai mouya netsamba mumwe nomumwe nemunhu handitika. Saka taiona pano mese mauya nechi nevanhu. Ndota ndabvunza varume vavira. Mutupo wako chiwo uri wokutanga? Makombe. Eh. Kwewe? Mukoma wangu kauya. Makombe. Iwe uyu ndiani wako? Mnyinyi wangu uyu. Right. Muri madzimambo vese muri tu. Ehe. Ini kakusiya pamusoro yechangamire uyo akatonga pakapera pake ndokwandiri tupo chete ndowatiri kuita sei Aiwa, regai tinoshanda zvakadaro. Tinoshanda zvakadaro. Waturi akaita sei? Akatonga zvichibuda mumba make nhasi zvauyawo kwandiri uyo haafaniri kuti zvandiri kutonga inini uyu wouya wopindira mukati mazviri hanzi nhasi ndini ndiri kutonga iwewe ukambotongawo saka haufaniri kutonga uri kuti kudiko uyu munin'ina wangu vanhu ava ndandika pabhuku ndini matopo acho kana kwandiona ndiri tsamba yangu uyu mufana uyu ambara wangu vanenge vachidangana choti yaite vachiuya vachiita vanhu ava vari vana vangu vamadimutsa uyu mudiki yo anotonga zvangu sei ndii mukuru kapawipo akamboyo ari mudiki anotonga mubaba wachiita zvoita njangu vana ini vakamboita vachera wotonga inini ndikapasa wachi zvinoita izvozvo kutonga mukuru iye mudiki uripo hachese inini kutaurira ika uye hama yangu kuda kuta feya feya Vandiziva here kuti ndikatonga? Akatiwa vari mubhuku mangu ka kana pavanogara pamadimutsa padongo ravari. Varikuda varikuda ngoma wava Vanoshora sei zvinhu zviri pachena? Kuwana umambo hewa ndindi. Ndakusiyira. Danga pasina kusiyira hwana kuti indiri uku. Alright. Iwe taipindirawo mazwi ako kutaura. Pamusoro yechangamire. Kureva kureva hakuna kumhera. Eh. Kureva hakuna kumhera. Eh. Handiti ka. Suwa paimba tiri imba yekwanyamarura tese nevava. Handiti ka. Zvatiri tese ukanyamarura. Eh, anga achifanira kuva baba handiti ka zita riri pano uyu ndo riri pana mukoma pana mukoma wangu ini tange mumusha medu ari kutonga nhasi ndozanonzi mavhura saka zviripo hungu ukama hwedu huripo handiti ka asi ivo pavakanga vachitonga hakuna imba yedu ikaenda ikoko takangotiwo zvauyawo kwavari isisu tichawanawo mangwana handiti ka nhasi zvauya kwatiri isisu ndaisoti vanhu vamakati imimi ngavauye vakanyora tsamba iyo ndovandaida kuti vauye mupi muno mudare nokuti ava vakaramba kupasa tsamba gatsi. Nhasi akupa tsamba Nyabani. Nyabani ari mwana wokubereka isisu. Sei? Muri vanina regai kutaura totaurana nouyu tiri vani imi nyararai makuita dzvekesu hatidi kuwandirana kudai nokuti gatsi ndigatsi Nyabani ndinyabani. Vana asekuru vavo havana asekuru vavo. Mutupo wavo chi? Vapi? Avo. Vanenge na mlewa mlewa. Hawapindirane nhaka. Order, order. Nokuti zvimwe zvinhu tikazvitaura zvinyepa. Hatifaniri kuzvitaura zvinhu izvi. Taura zvinhu zvacho. Nokuti izvo zvisovara mumusha medu isi tikapfiwa tinotora uti muti mukuwasha nokuti mwana wako wei waatete vedu mazviona saka zviripo ndozvokuti ava kaava kaava yezvino nezuro patakabva pano nezuro munoziva vakanditukana vakomana ava vakanditukana kubva kuno kusvika kutownship kusvika kumba vachinditukana inini vakanga vari kwera vakanga vasipo saka zvotoreva kuti kutukana kwavo vakaita ivo vakatotukana inini kuti matadza kutonga nyaya Verenga. Matope School, Box 9193, Mondavi, Chief Matope. Mudiwa Nyamaropa, ndini Mambo Matope, ndanyora tsamba iyo kwamuri ndichiti avo vana vangu vauya ikoko ndati ndibatsire ukaita maka Ndakadzokawo pakati pavo vana veimba imwe chete nevana gatsi vese vana ava vari kushandisa mazita akasiyana siyana asi ese vana gatsi vakangoparadzana pokuti vaite dzimba mbiri kwakangoparadzana chete asi vari vamwe chete imwe imba yaive imwe imba yave kuti Tiriwo kwaNyabani imwe kwaGatsi. Akachitungamirira bhuku iri sasabhuku akashaya ari weimba yekwaGatsi. Ashaya uyu pari kudiwa vanotora chigaro ichi chousabhuku mubhuku iri kuti atungamirire sasabhuku mutsva. Vese vari kuda husabhuku uhu kuti vatonge ndopakuda gakava iri. Ndavapo ndati mambo mundibatsirewo pamashoko angu ayo kuvana vangu avo. Nyabani ari kuti rave jana rangu Gasa ari kuti kwete haupinde apa bhuku nderedu isu isu vokwaGatsi hatina kumbobvira taita majana ekuchinjana bhuku ini mambo ndakutumire shoko shoko kuti muvagarise pasi vose vasarudze Vasarudze ari kutora chigaro icho cheusabhuku vari mumusha kwavo wouya zita vauya remunhu wavanenge vasarudza asi vakakundika kuita saizvozvo vanozouya musi wa 27 mwedzi wechi 8 2023 dzimba dzose dzaivepo mukati ndipeiwo urongwa hwenyu vakanga vakakavadzana zvakare hapana chakabuda ndokuvapa nguva yokuno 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 pamwe chete hapana chakabuda raive gakava chete vadzoka vakangouya ndokubva vati Mambo tauya tauirana tose kuti imba yekwaNyabani ndiyo itore chigaro ichochi chousabhuku hwebhuku raGatsi. Zita ndokubva ndapiwa Michael Nyabani or Chiteve. Date 27 mwedzi wechi 8 2023. Ndopavakabvumirana vose Gasi naNyabani. Taita saizvozvo, pakangouya rimwe shoko rokuti mambo zvakabvumiranwa musi wa 27 hatizi kuzvigamuchira nekuti chibvumirano chakange Chibvumirano chaka chakave chova shoma saka hatigamuchiri. Apa munyori wangu akange atonyora kare mafomu aMego Chiteve angosaka kuti angosaka kuti asainwe. Ndakabva ndatomira kuita saizvozvo ndatozoita Right. Imi mese muri twigwe budai panze. Zvamarota nomudzimu yaiya kuti pamusoro changu Inini zvandazviya ndezvekuti uyu ndini ka handiti haifanira kuuya kugara padhuze neni ndiripo apo wawakanga vatuma kuti enda nenyaya iyi. Ko chaipa chii kuti mugare mese padhuze? Hazviite ka ndiye atuma inini. Ko handiti nyaya ida kugadziriswa? Kugadziriswa? Eh. Ndokugadzirisa kwawakandituma kuti enda kugadzirisa. Saka apa mukagadzisa izvozvi zvipi patikauya pano handi ndakati sabhuku ndigadze gakava rakapera here kuna kwandiri here eh. kwandiri inini zvatondirwadza hazvina zvakurwadza ipa uye haifanira kugara kaapa eh, ndopakurwadza ipapo eh, aifanira auya sekugara apa ari iye akandituma isusu patikapamukaenda tikakuti huya Usimudzirei muchinda uyu atanyaya vanhu vemasabhuku kuti anozviziva here samawo. Muchinda tara Zvatiri kuda panapa eh. tinoda kuti mutijekesere kuti usabhuku hwaifamba sei Usabhuku. kubva kumashure kubva kumashure eh. pamusoro wachera ndiye azvara gatsi atora bhuku toda vanhu vakagara vakagara famba sei vakagara bhuku vakagara achari kusvika pamufi eh, mirai kanditauri mm. achari eh. ndivakagara bhuku achari vakati ndakura mazisa handichaona ndachipa vanga vari veimba ipi yokwagatsi zvadaro ndopavakati munhu mukuru ari muno muvhireji ndoupi wandingafanira kupa sabhuku nokuti vanin'ina vangu vari kuharare mm. kana vachinge vauya hanin'ina vangu ndotora bhuku ndopasa hanin'ina vangu mm. handiti mm. saka ava vapiwa bhuku ava asatani baba womunin'ina uyu munin'ina wangu chaiye chaiye eh, zvadaro ndodzimba dzacho ka dzandiri kutaura ndeyekwanyabani vadaro kanyabani ndokuti tonge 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 ndokubva vapunziwa muhondo vapunziwa kudaro ndopavakaisa mumwe kwanyabani handiti eh. ndokubva ati tonge tonge ndokubva aita kamutsara kokupenga wadzokera muimba yemanyabani vaita vaviri vaviri nhasi baba womukomana headmaster uyu ari apa eh. vakanzi iwe ichitora bhuku akati aa isi tiri kudzvinyira vanhu vane zvinhu zvavo hmm. ini handifaniri kupinda papai pabhuku handiti zvadaro zvadaro handiti zvadaro ndobabaya munin'ina wavo wokwanyabani wokwani wokwagatsi ndokubva atora chii bhuku ndokubva atonga ndokubva afa ndokubva raenda muimba momunin'ina wavaiva vakati vaye mazese handichaona ndachipa kwagatsi ehe eh. ndokubva rapiwa mukomana akanga asitoo zvokuba ndokubva ati aiwa kuti ini ndiende uko handizvikwanisike ndakupa munin'ina wangu munin'ina uye ndiye akatonga atonga apfa okwagatsi apfa uyu eh. ndopano mhanda iya muri kuona afa okwagatsi eh. nhasi waakaenda kunani afa okwagatsi eh. uri kuenda mumba magatsi Nokuti ndovaridzi mubhuku. Aiwa mambo titsanangura kumashure. Mambo titsanangura zvaitika kai. Shona ndataura manatsa kuinzwa. Eh tainzwa. Inzwa zvatiri kutaura. Zvino mambo titsanangura kuti hwaichinjanwa uchifamba hwakadai hwakadai. Hano mambo titsanangura here? Kuchinjaniwa kwakafanana neni nouyu. Uyu. Mazvinzwa? Kuchinjaniwa kunoitwa ndouyu nokuti uyu mwana wekwaNyamarova. Alright chimbomirai imi. Titaurei tinzwe imi. Pamusoro ichangamire. Inini wasimbana wangu. Uni gatsi nanyabani. Waenda wagatsi, waenda wanyabani. Ndozvawanoita zvakatiita mazuva ese. Izvi tinohwisanisa wana. Nhasi honendo kwagatsi ndakutonga. Kana kuti kana ndini mambo, ndichigara mwana wangu. Ndifana kuhwisanisa. Mwana wangu kawe. Ngauye kuya kuno futi kutsvagei. Alright. Ndinobvunza. Ndozvandafungawo inini zvandawinga kuti handidi kuti vanhu vangu vahwisane. Saka ndikuti aiwa tiudzei imimi kuti waka apedzisira kufa angaroimba ipi? Yagatsi. Yagatsi. Saka apa wakaenda kuimba ipi? Yakuenda kunyabani. Mazwa zvitaura vadei? Ipapo. Zvingangodarika zvina asi hazvina kugutsikana neni nokuti vaka asi kana tadaro daiva kundishora kana tinenge tadaro eh. tahwisanisa vana here vakanga vachichinjana kuti waenda kundishora zvandiri kuda kutaura. Mirai chakupai mukana. Mirai mirai mese. Yotaura zvakada kutaura usitaura. Eh, pamusoro baba vangu vari kutaura namakombe makombe makakanwa here kuti baba vangu vakafa 1985 zveusabhuku havana kana kutombodzivaka nyaya iri munhu makombe tsanakudzirai kadare sekuziva kwamunoita kuti usabhuku wakabva kuna achari ukaenda kuna asatani uchibva kuna asatani ukaenda kuna kuna chikwata uchibva kuna chikwata ukaenda kuna tsakadzaoma uchibva kuna tsakadzaoma nhasi ndonga wangaona gibson ane heti iri papa iyi kumakombe ingaona vanhu vese munovaziva no right kunyara ndinofunga vamwe vanotaurwa nezvavo kuti vakatonga vanhu vanyabana vamwe vacho vaingoitwa ma18 vachibata but vanga vasina kana kuchinga kumboita mazita ekuti vanotiwa maaffidavit chichi zvoti taenda kwaDA tinosvika vanhu vakatoa chaivo mutemo mwana uyu manyebere ake ka wakuhara ubvechesa kuya kunonyebera mambo kuno iwewe saizi yako iyi ubvachesa uya kuno kwanyamara chimbomirai chimbonyararai mese imbobudai panze ndo pamunonzwa painditaura kuti ini nyaya yemunyika mangu yeusapo aimboswera kuita so nokuti munyika mangu vanhu vangu vese ndichivaziva kuti bhuku rinofamba rakadai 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 ndinongoti bva straight saka mukaona manyorerwo aitwa tsamba nokuzouyawo kwaita varume vaviri ava nhasi hatina kwatinomboti hatipedzi ndokuudza ise ndichitaipera manzwa mazwi amutaura mudzamba ukupedzesera kwaini kukutanga kwaini manyatsodzwa zvaari kutaura zvakadhakwa samambo tsamba yavo zvainaya hatingashori but samambo tafungidzira kuti vaifanira kunyanya kutsetsenudza kuti imba idzi dzinochinja masoko pakugara ndii uimba yakandii kukazogara ndii uimba kwandii kukagara ndii uimba kwandii ingadai ichitotibatsira munhu eh, saka ndosaka manzwa ndati saka muri kunyatsoona zvikaita tsamba idzi mani saka dzatova inotaura kuti zvinhu zvavo zvese zvakaita zvakadhakwa chikonzero hazvina direction Tsamba yanga isingamboda mutoro doro yokunyora kwamambo. Chief Nyamaropa makadii? Ndakunyorerai tsamba inotaura kuti Nyabani nani? Nagatsi. Iye zvino usabhuku kubva pana Gatsi kuenda kuna Nyabani. That's all. Ndapedza ndini mambo. Chete. Wanzwa? Ndozvinoreva mutemo wamambo. Asi kwete nhoroondo dzese idzi. Hazvisi. Ndinyatsona panonyanya. Saka panofosa manje kuti zvapaakuda manje zvareva kuti matopo watoitadza zvazvakutoda kwakutoti ivo varume vese avari two vanhu avo tsvaga mari yokukupai mobuda vanhu two mudare muno voenda kwamatope wosvikako wobvunza vabvunza zvese woudzwa zvese muuya nozvinobatika togadza sabhuku Tochiti mambo sabhuku wenyu wanga muchida uyo handi manzwa vachiti nditsvagire manzwa zvaikutaura kuti ndipei sabhuku manzwa saka ndozvayakuda ameno both side bo zvamunotamira ndoda kutaura ndoda kutaura vanhu vamukutaura navo mukutaura nevanhu vanoziva zvavari kuita muri kunyatsere muri kuona yekudhakwa kwenyaya iyi ndikutanga ndabvunza mese makadai muri two ndati muri kuona here paikudhakwa ndiri kupaona imimi ndati muri kupaona here hongu tapaona mati mambo haana kunyatsozitenda matongero akaita kuti ndakatonga ndakati danga akati kuita ndakatonga ndakati haana kuita amatani ataura chiri nhoroondo danga akuti ju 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 aya tata kumbovabvunza vemhuri ava varume vaviri ava ndanana vanga vagara apa uyu anga agara apa Munin'ina wa Chief Matope. Right. Ehe, uyu mukoma imba dzakana uyu ndo kwaMarufu kwaMatenza. Ava ndo kwa kwamambo kwa Petro Gadzala. Kureva kuti ndevedzimba dzeumambo vari two ava. Eh, vese vari two. Vanopinda papi mudzimba dzenyu imimi? Alright. Pamusoro isusu kuti tipinde padzimba dzavo asekuru vedu vakanga vari mambo wacho ndoakapawa bhuku razotadza kutsanangudzwa nouyo kuti aiwaka iwe nhisi takakupa bhuku nyabani richienda kwagadzi richienda muchichinjana muchidai saka imiyo richichinjana chete zvataoniwa vataura zviri kupoint chete chete ndozvikudikana Zvino kusave nomunhu anoti inini ndorangu haa vakuwasha vanhu ava saka mamunzwa mukoma achiti tinotoatora vachienda koita basa kupi kumba vakuwasha vakatopiwa bhuku nhasi kuvedu vakanga vapinda umambo nyabani nomumwe aripo anoitwa sireu aripo vari kunetsa nofuti saizvo zvino siru zvinotogadziriswa namambo akavapa mabhuku zvino zvazvinoita munoziva kana wanga uchigara pano nokumatownship mumwe mambo wopinda kuno zvaataura kuti ukapindawo chijana chenyu hatiitise hatina kuuya kwamuri muchitiregerai ndo mamistake ari kuitika zvekuti dai vanga vakatisheedza kuti akomana we vazukuru vai vakunetsana aiwa kamukoma hauzvizivi here kuti ah, muzukuru nhingi ndiye akapuwa sekuru wanyabani ndiye akapuwa munin'ina wacho mwana wacho ndigadzi waakazoenda kuti enda onyoresa vanhu ava vamwe chete inini kuti vangu vachiri vapenyu vapinda mumambo vakandituma kuti enda kuvakuwasha kuna baba wanoitwa nhingirike tsanga dzaoma ndiye anga asara ababa akandituma futi kuti orai zvakanaka ndazvinzwa kuti atakure mbudzi chienda kuna chimedza imba iye kwagatsi iyoyi akandipa chimedza ndikaenda naye akaenda kutakura mbudzi imba mbiri dzinojana dzinodzidzana kwete zvavari kutaura mutupo wako chi inini ndiri makombe waenda panze ndiyani vako vakoma vangu isa zvandiri kutaura zvokuti eh, uye kuti makadya imimi isusu hwakwedu handichakusheedzai ndo program chete ivo vanofanike fanike panapa nokumatownship kumaroad uko kumadziwa uko iwo wavingeiko ende ndokwahuri ikoko ndati iwo wavingeiko ini ndaiperekedza mukoma mukoma wako ndo ivo vabuda vese vese vakoma vangu hwanga huri kwedu isisu umambo hwakuendawo kuimba iyoyi yokumunin'inawo saka tiri kubvunza kuti manzwa here pano point yedu manzwa here pano nyaya yedu eh, ndapanzwa nyaya yedu iri kuti isusu mambo wenyu vanyora tsamba asi havana chavataura Eh, chokwadi chiripo mambo wenyu havana vatipa basa rokuti isu tigadze sabhuku manzwa here ndozvaitaura tsamba yekuti isu tigadze chi sabhuku inini mutupo wangu ndiri mhofu kwenyu ndokwamakombi anogadza usabhuku huko kundiani nemakombi manzwa saka nawo makombi haana kusteta zvinoita kuti tiwane sabhuku Chikonzero icho chataurwa uri kuti ukajawo ini hatichakutorai dei vakatitora dei tikagadzirisa nyaya kwakariko kumba ikoko dei tikatiigadzirisa usimudza uri kutaura ndizvotaura Inini iniwo ndinochichemo panyaya iyoyi. Eh, nyaya yekubva yatanga tichikurukura nezvetiita nezvaine eh, vanhu vari kwamo umbo nhasi mudare kuti a ah, zveshuwa imba idzinopindirana kudare kwacho vanga vasiko vatata iwaona Tine matambudziko akasina kuti simuke tiuye kuno kuisisu anga akatiomera ekuti pakutanga nyaya iyi vanhu kwaNyabani vakatimhangarira vachienda kwaChief Matope vakatauya vakati imba iyi ngaichiita zvekwasekuru vangu, isisu takuita zvekwasekuru vangu, avo vaita zvekwasekuru vavo. Ndobva tabva mubhuku muya muya isu tine village, tine pin yedu, obva tatanga kutungamirirawo village yedu tiri ku-A ava vaku-B, ndobva tararama kwenguva yakareba takadaro. Asi nhasi uno nhai tichiti pamaminesi aya ava vachitisungisa zvikafanana nhasi uno futi vakuti mhangara futi vachitisungisa vachiti vakuda usabhuku. Last time futi ndovanyakutisungisa vachitiramba tinonga vachizvimirira isu tizvimirire. Nhasi uno futi ndovakunomhanga futi kuya kuya wakuaseptwa futi kuti aiwa ava vanhu ndovaridzwa kufanira kutungamirira. Majudgment eshe esingabude isu tikuyanyimwa, asi ava vakakwanisa kunyorerwa tinodana rimwe darewo tikwanise kupa chichemo chedu vakaramba. Zvekuti ava vakati vabvunza nhasi uno kuti ko chakaita kuti mutinyime matsamba maviri aya enyaya dzamakatonga ari kupi, havasi kukwanisa kutipa, havasi kukwanisa kutipindura, asi vamwe vedu vakakwanisa kuvapa. Ndochichemo changu chana. Pavanhu vari apa pana anotongana mambo here? Ani vanhu vari apa hapana vese. Vari kunze kweya vari kuno kwayo ava. Munin'ina wamakombe ava vanga vari two ndakatongana navo. Ndovanga vari panyaya dzese ndovatakatongana navo. Alright. Ndinoda kuti ndidziure mwana uyu manyebere mwana uyu akanyanya. Iye Murewa musadaro. Handiti musanyebe ava ndichifi vamunofanira kuti muite semuremekedza handiti nekutaura chokwadi. Handiti akakusungisa ndiani? Akambokumhangarira ndiani? Handati pezveusabhuku izvi takashedzwa kumakombe kuti chiuyai tidecide kuti chii uyu sabhuku afa. Sabhuku afa uyu handiti tichiona kuti ava kutora ndevapi usabhuku handiti. Makanomhangarirwa here kana kuti takashedzwa tese mhuri dzese kwamambo? Handiti Murewa unozviziva here kuti usabhuku hwedu hunopinda kwaNyabani tichiita so? Handiti afa akasiira usabhuku munenge mukoma afa uyu, handiti ndibaba uyu, handiti wanga uri kwaNyabani afa nhasi ndobva waenda nhasi kuti uchidzoka uko zvazvagara zvichiita ndobva akunetsa chete. Asi zvinhu zviri pachena kuti amba vabereki vedu wakatangira usabhuku, handiti maybe Murewa maigona kunyatsoita se vatsanangudzirei chifu vanzwisise zvingadai zvakanyorwa mutsamba umu, kwete zviri kutaurwa nemwana inda uchinyepa kudai zera rako iri indotsanangura. Tsanangura hangu ipapo. Murewa, mireva vakuru vataure, mireva vakuru vataure, taurei Murewa. Totaura. Pamusoro ichi. Mubhuku medu bhuku munhu aitonga ndiMadimutsa ari mambo, ndobva ati Nyabani mukwasha takukupa bhuku kuti uchibva muno maNyabani, ndobva tapiwa tadimurirwa padyo naye naMadimutsa. Asi Nyabani akatuma mwana womukoma waaichengeta, mukoma wake ainzi Wachiranga afa, ndobva pasara mwana wake ainzi Gadzi, ndo akachengeta mwana iyeye. Nyabani akazozvara mwana unonzi Jim, akazozvara mumwe anonzi Chiteve, akazozvara mumwe anonzi Murimwa. Asi uyu aenda kunyoresa bhuku reGadzi akanyoresa zita rake, haana kunyoresa kuti Nyabani. Saka zvabva rwanzi aiwa tiri pachikama ka, nokuti mwana womukoma ka, saka ngatigare chi tese usabhuku unokuchinja wabva waenda wabva waenda. Patudaiwezwa last time okutangisise chekuchaipo mabata murume akataura, handiti mabata murume tikabvunza vakati zvishuwa uyu tikabvunza aita zvakadai tachokwadi unomuziva here? Ati chokwadi kuti baba uyu ndianga ane bhuku, handika? Havati yeye baba uyu vachifanira yangu zvanzi kwenyu, handika? Tikati chakunetsa chii kuti tichidzoka futi asi abhuku nderekurasekuedu, asi pakabuda ipapo pamusi wokutanga chaivo chaivo mambo anofanira kunzwisisa kuti inini wataure kuti uchibva pana nhingi uembe kwanhingi ukawana nhingi uembe kwanhingi. Pana kuseri kwako. Isisi dambudziko ratiinaro kwedu, chifu wedu, unofunga mazuva akapera patakauya pano muchangamiri makataura mukati chifu vari kuvapura. But first time vasati vakura tichienda nenyaya yeusabhuku vakanyatsotaura zvekuti vakomana vakuramba zvavo isikuzvizi vakanyatsonzi hapinde usabhuku kunze kwokunoita towana imwe nzvimbo ino tozokuti endai munoita bhuku renyu muzvinabana ndomaziviro andinoita. Pamusoro ndaida kuti ndibvunze ndoenda ndababa vachitaura pakatangira bhuku mati zvajimu kuti jim akachengeta gadzi zvinoreva kuti majeketa inini kuti bhuku rinoenda kwagadzi nekwanyabani handiti saka pari kukaka vanhu vapika nochichinja Vamwe vedu vekagasi ndo vari kuita gakava. Eh, ndingangobvira kuti pazvikatanga iye gadzi wacho achiri sabhuku ndobva aga achizochipa kudhara vainzi munhu anochipa kana kuti aritaya ndobva vazoenda kunani kuna jim. Iwe usumudza maoko ndiwani? Igotani dzimba dzacho. Right. Ndiri imba yekwaGatsi. Right, ndotanga. Gatsi anyoresa zita rake. Ndosabhuku wokutanga. Wokutanga. Ehe. Achibva iye pakauya Jim munin'ina wake yaimba yekwaNyabani. Ehe. Jim achibva waifanira kuenda kwani kwaGatsi. Asi kwaGatsi vana vanga varipo nofunga vanga vari mumabasa nguva vakaenda kuna Murima ari wembo yekwanyabani futi. Right, vakomana vachizodzoka vana baba vacho ivavo kwabva vapinda nhingi eh, Tokoti aimba yekwani yekwaGatsi. Achizobva Tokoti kubva kwapinda eh, Sixpence Chivangu iri imba yokwanyabani. Uri kuchinja uko. Abva iyeyo pakabva pazombopinda anzi Shikwata wemba yekwani wekwaGatsi ndobva wazouya kuna baba uyu Filimoni yaimba yekwanyabani imba yekwanyabani achizofamba wachibva baba uyu ndobva imba yekwaGatsi anova sabhuku Gibson Gweza anova sabhuku akafa mazuva akapera kuti pazosvika nyaya iyi. Sabhuku wacho nyakufa heti yake iyi ronzi ati guva nezvitumba nyaya inombobuda here? Heti yasabhuku wacho iyi ndini ndakatema ruhau rwake ndini ndikamuviga heti yake iyi pane angairambei panoona Ngavapindira viyako wako. Ngavapindira viyako. Aiwa, ndakati tingoti veimberi kwagatsi. Pachiwanika anotaura. Vakaraita murume uyu. Izvo zvekare pane paapotsa pane paawedzera. Kuti wakabva pana nhingi. Aiwa, handisi kuda kwese ikoko. Bvunzanai panyaya yeti ari kutaura. Kuti pakungobuda muromo kuti chii hatipinzirane chii nhaka muno mudare munowana mukaunzwa muromo ehe hatipinzirane nhaka hativigane asi ini ndiriwo kwanyabani sabhuku akafa iyeyu Gibson Gwenzi kuti pazoita pachiva mumwe sabhuku ndiani heti iyi iyo zvitumba zvake zvekupihwa inini nokuti ini ndini ndikaitwa baba ipo ndini ndikamuvega ndini ndikamutemera ruhavo asi pakamunzi hati anopupura kuti uyu akatema ruhavo ndiani ngavasimudze maoko Orai tambai makasimudza kudani imi murimbe kwani rwagasi uyu ndokwani ndiye akatema ruhavo rwasabhuku akamuviga. Alright. Kweyo wangu uchisimudza yokuseti. Eh, uri kuda kutaura muno kwakungoitira kuti vakafa hatichagona kutaura navo baba mudiki asozo Vakatiunganidza vasati vafa vakati ivo isusu zvatakuita zvatabva kwamambo Matope. Mambo Matope vakatiwo bhuku kwagasi vanogara nobhuku ravo. Iwo kwanyabani tsvagai nzvimbo yekugara tikupei chi bhuku renyu. Kana mangoiwana nzvimbo ndoenda nemi kwaDA motora renyu bhuku. Ndobva tagara tasvika pamba soza vakatiunganidza. Vatiunganidza vakatiwo isusu Zvatakaita pano imiwo pagasi momira nobhuku renyu, isu takumira nei nezita redu, imi momira nezita rasekuru renyu. Ndobva taenda tikasvika kuungana pachimuti mumba medu, ndobva taronga tikati kutoita sei, unoita nzii, endai munoita zvinhu zvenyu. Mushure monge tabva pamatope atitiwo bhuku ndero pagasi. Zvino tikushama nhasi tiri kungoramba tichingotendedzwa bhuku riri redu. Alright. Ukamira wakadaro. Iwe simuka. Mbomira ndichitaura. Alright. Hapana zvandamisira. Uyu ndiani wako? Handikuzivi. Alright. Yetiyo ndiye unoziva ndiani? Handizivi. Alright. Handizivi. Kumbura ndibvunza zinga. Alright. Mira, ramba wakamira. Iwe simuka uti. Ndiani wako? Bamini wako. Akafa ndiani wako? Mukoma. Mukoma wako. Simudza yeti. Unoiziva here yeti? Ndiya baba wako. Baba wako ndovakashaya. Chivaudza kavo kuti yeti ndiya baba wakashaya. Ava ava vafambi nenyaya yemakumba. Alright. Vabva vasiyana. Garai pasi. Endai muchedza vari panze vaya.